nandifollowa zvokuitika paindaneti hangu ndichiona mazuva ano anosimbonyanyo tarisa zvakawanda because ndakawana basa kulogos solar tech tichitengesa masola manyama maball installation and machichi vanenge vachida ndichaisa comment acho mucomment section mona munovabata panhamba ipi ndo the best but ndine kanyaya kababa Harare. Baba Harare vadzoka kuGT hanzi I'm back kuGT hanzi vanhu mamasora muri nherera and he has indeed answered the call. We have said that from the beginning that there's nothing wrong with being a GT musician, and Baba Harare can simultaneously pursue his gospel endeavors and still be a GT musician. God does not have a problem with that. God actually loves Baba Harare as he is. I still remember Baba Harare ndichiri kuita ma-interview nawo vachindipopotera sparks vagobaona imi muzvati Baba Harare ipai kani GT vachiti vanimimi munongoseka vanimi mufanira serious zigo rufana vatendeuka and panga paine ka holier than thou attitude kankari pana Baba Harare. We didn't want to talk about this at that time because zvaiva zvaitange tikurwisa mweya waMwari, but we had a podcast where we talked about that and we made that point again and again that there's nothing wrong with being a secular musician, just the same way that you can get a secular job and still be a Christian at the same time. But I'm really worried about kudzoka kwa Baba Harare, particularly because of the manner yavaita. After he announced vakudzoka, he has actually gone in a rampant attack yekuattack the gospel and the gospel ministers over yavanoti ndandichinyimwa mari dzangu vanhu vanga vasikundipa mari dzangu zviya zvinoitika mufield rese rezimdanzo resungura in whatever field zviriko kutori nevashandi vanotoshanda mumashaya kumachechi vashandi chaivo vasati vapiwa mari dzavo masekretary machii zvinoitika but for him to start demonizing chikristu, to start demonizing chinamato just because pane vanhu vasina kupa mari after just you announce kuti ndakudzoka kuGT and then wakutanga kuita out your grievance zvinotipa picture yekuti wakudzoka kuGT nenhatu vanhu vapiwa mari yako. That's the picture that it creates. Kuti same moment dai muchiri mugospel moti moramba muchitaura kuti vanhu vanondinyima mari dzangu and what handiti we can understand, but ukati uchingobva mukaanaunza GT ndobva wati rega ndibva ndataura kuti gospel general ndosaka risingakure. Gospel general haridi support yevanhu kuti rikure, ibasa raMwari, haridi support yevanhu kuti rinzi rakura. Mwari haadi support kuti anzi akura, anomutsa ega, anomutsa vanhu kunotoya ana mahendere vanga vangoriko vachirova vachinyimwa mari. Ana baba charamba akabvira kare vachirova vachinyimwa mari. Hazvina kutangana Baba Harare kuti unonzi nonyimwa mari oro chii. But let me just read a verse kuti kana Baba Harare vachikwanisa kuzoroonawo vanogona kubatsirika. Ukaverenga na 1 Timothy 6 ndiPauro uyu ari kuadresa nyaya yekuda mari. Ukaverenga this Shona Vision Bible iri kutaura izvozvi anomaona saka ndichaisa vhesi racho pascreen kuti munyatsoriona. Rega ndiseti kamera yangu this iPhone 17 Pro Max saka ndoda kuti ndinyatsooneka panapa. Hanzi pana 1 Timothy 6 verse 3 kana munhu achidzidzisa zvinhu zvenhema asingabvume dzidziso yakanaka yaishe wedu Jesu Kristu uye dzidziso yeumwari achingozvikudza uye munhu akadaro haazive chinhu anongofarira nharo rega nditangire pamberi. Okay, zvanzi anongofarira nharo nekukakavara pamusoro pemashoko asingabatsire, anongomutsa godo, gakava, kutukana nekufungirana zvakaipa uye nekupesana kasingaperi pakati pevanhu vane murangariro wakaora, vakabirwa zvokwadi uye vanofunga kuti umwari inzira yekuwana nayo mari. Kuti munhu anofunga kuti umwari inzira yekuwana nayo mari, kuti godliness is a means to profit. You think that just by being a gospel artist you will actually get money. Zvikunzi mufungo unenge wakaora. Kana uchiya kuchechi kuzoita mari, mufungo wako wakada sei wakaora. Godliness is not a means to profit. Nobva ndaenda pamberi parati asi umwari kugutsikana nezvatinazvo izvozvo ndo umwari. Kugutsikana nezvatinazvo nekuti hatina kuya nechinhu panyika uye hatigone kubudawo nechinhu panyika, asi kana tine zvokudya nezvokupfeka tichagutsikana nazvo.
vanhu vanotsvaga pfuma vanowira mukuedzwa nomumusungo uye nomukuchiva kwoupenzi kuzhinji uye kunoisa vanhu kuti vasvike pakuparadzwa. Ndozvotaura Bible kuti never think that godliness is a means to profit. Never think that kana wa mukristu you will make money. The same way that kana iwe waimba jiti, don't think kuti pauchauya kuzoimba gospel kuti chakupa mari oro uchapiwa mari oro music yako ichafamba. Ana maendere ngadai vakaregera vakatanga unona 2005 ana baba vacharamba vakatanga kuma 1990 chakadaro ngadai vakaregera ana manyeruke munoti havambonyimwa mari here mumadhiri kuti ana manyeruka vazotombovharwa mari but vachiripo vakatosvika pakutoritaya asi vachingorarama because they never thought that godliness is a means to what? To profit. They just understood that kana paine chauya we thank God. Hatisi kurambidza vanhu kuti chajai. But zvekuti unobva watoenda pasocial media uchiti right ndosaka gospel isiri kukura. Gospel Mwari ndiye akadecide kuti ive panyika uye ichakura sei. He is the master of the harvest. He knows how he will harvest. We don't have to supervise uro kuda kuita ngetikuita zvinhu zvezimdanso kana chiti. Ndotinoti chiti rinofana kukura, chiti richakura, not gospel. Mari kuona Janet Manyowa, ana Elad Jerai, ana Zimpraise, ana all of them vanonyimwa mari veve. But wamboona vachiuya vachidemonize men of God, ana chi. Baba Harare is actually fighting against the kingdom of God. What he is doing, things with the exposure. Awuti after wa announce and akudzoka kujiti. Urweza kuti right mwana wandaifunga kuti achandichengeta ana undichengeta saka ndakudzoka kujiti. How do you say that? By just saying kuti tanga kucomplaina po wakuda kubuda ubva tanga uchicomplaina kuti ndisingapiwe mari chi ndozva rikuedza kutaura. But itori warning yaturi pa vamwe vanhu, especially vanhu vanoregera mabasa avo vaidata mapasta. Itai mabasa enyu ndiso vamuita kutoshanda nana logos totengesa masola asi tichiuya tichikupreachirai shoko raMwari panapo. Kuita kuti mangwana tisazoti ana Pauro vaikaka matendi avo vachidii basa rachiita sei vachishumira. Baba Harare really thought kuti vandichaita gospel ndichatanga namahenderewo ndichipiwawo chi mari ndichidii handiti vaona kuti hazvisi kunyatsofamba. And then now he's demonizing, and I encourage him not to do that at all. I mean, maybe I've said a lot, but I've actually posted interview ya Baba Harare vachititsura chaizvo ndichaiposta manheru. Hanzi ndinatsakuwapa kwaunoenda chi ndinatsakuwapa kwaunoenda usiku. Amino katsumo kacho the same way yekuti pawakabva kujiti vaishora jiti chaizvo izvinozvo vakudzoka vangasingafani kushora jiti chaizvo izvezvi vakushora kugospel vakananga kujiti. And it's very, very sad. Tell me what you think.